Makadi mose ndinotenda kwamuri kose muri kuitira zvakanaka. Vamwe vari South Africa, vamwe vari Botswana, vamwe Swaziland, vamwe America, Australia, UK. Kose kwamuri ikoko Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda you are doing good. Muchengetedzwe naMwari kubva kuzvirwere zvenyika zvinoparadza. Nhasi ndine nyaya diki yandiri kuda kungotaura zvinhu zvishoma kuti tionesane, then I am out. Mavis Juke, I am fine. Lucia, my Lucia, thank you so much for joining in. Dr. Tendai Mose, if you can please share with others, if you can, I'm going to speak to Nishatara name Shoma. Kune vanhu vanomonitwa zvinhu zvose zvavanoda kuita zviri monitored. Pane vanhu vanomonitwa, vanotariswa. Basa remuvengi kutora life yako. Nasonditeerera. Basa remuvengi kutora life yako oisa mumaoko ake. Kana achinge aisa mumaoko ake ave nesimba rekukontrola zvinhu zvinoya kwauri nezvinoitika kwauri. Saka zvichireva kuti kana life yako isisiri mumaoko ako ya maoko emuvengi, ausisina simba decide zvaunoda kuita iwewe. Saka unokwanisa kunge uri kure chaizvo, but wogomonitwa neatinoti monitoring mirrors. I have just ndauya nemirror one so that ndidemonstrate kwamuri zvinoitika munyika yemweya. Vanhu vazhinji havazive kuti chii chinenge chichiitika. Ukatarisa iri imirror. This one is a mirror. I have a mirror with me here. This one is a mirror. I have a mirror with me here. The purpose of mirror in the satanic demonic world, basa rema mirror aya muma demonic world, kumeka sure kuti ndilatu nditeerere bosi ndakubetsera mumwe munhu panapi. Basa rema mirrors, the purpose of these mirrors, the purpose of basa rema girazi aya kuita anoshandiswa munyika yemweya. Girazi iri rinoshandiswa munyika yemweya se remote control. Saka zvazvinoita ndichapa mufananidzo we-TV. TV inokwanisa kunge ichiburitsa iri connected, ine access kuma channels anokwana kuita yo 100, but haizoburitsi zvainoda iyo. Kune anobata remote anosarudza channel inoda kuti yaari kuda kutarisa panguva yaari kutarisa chivhindikiti chake o panguva yaari kutarisa TV. Zvinoreva kuti kunyangwe TV iri connected to 100 channels, but haikwanisi kuratidza zvainoda iyo. Kune anobata remote otanga kukontrola. Saka kune vanhu vezvezvo vari kushupika muupenyu hwatinahwo yezvinezvi. Kushupika kwavo kuri isiri nyaya yekuti havana simba yekubudirira. Isiri nyaya yekuti havaroreke kuti vangatadza kuroorwa. Isiri nyaya yekuti havakwanisa kuwana basa kuti havana zvokwanisa basa. But kune mumwe akagara kumusha, akagara pasi, ari kushandisa mira iri kutarisa kwauri, anotarisa zvakanaka zvose zvakuda kuitika mulife yavo. Wobaya wotaura kuti aukodzere. Saka you are monitored kubva pamira iri uchitariswa zvauri kuita zvose. Ndosaka uchiona kuti vamwe vanokwanisa kukukwazisa usina kuvaudza zvauri kuda kuita mulife yako. Vanoti takanzwa kuti muda kutenga mota, vanotaura sedambe wachiti manje kwedu kunoka kuna nombotenga mota yacho. Chavari kutaura ipapo vari kutaura kuti vakawana access kune zvinhu zvauri kuda kuita. Nokudaro ndobva vataura mashoko pakushanda kwako. Saka uri monitored kubva pamira. Iwe uri ku-UK, uri ku-America, uri ku-South Africa, uri ku-Harare, but hausi kuziva kuti kumusha kune mumwe akagara pasi
hawana need yekuya kwauri, vanokutarisa nemamira aya, vanotarisa nemira iri kuti tarisai uyu munhu akuda kuroorwa. Saka akuda kuroorwa, uye vanoti kunoko hatina mwana anoroorwa. Vanozviona sei kuti vakuda kuroorwa? Vanozviona kuburikidza nemamira avanoshandisa. Vanozviona kuburikidza nemamira avanoshandisa. Vanozviona kuburikidza nemamira avanoshandisa kuti vakuda kuroorwa, kana kuti wawimbiswa basa, kana kuti vagara pasi mumba mako iwe nemurume vako, maronga kuti muda kutenga imba, maronga kuti muda kutenga imba, asi hamuna maudza. Zvamataura izvi zvinhu muri vaviri muri mumba menyu, but kune vane tsika yekuti kana upenyu hwako hwamumaoko avo, vanogona kuunza kana kupwanyira pasi zvinhu zvamuri kuita. Saka vanotarisa nemamiras avo. Mamiras avo ane basa ravo nderekumonita. Ndosaka choti unotaka kuita chinhu chakanaka, but kupera kwezuva hauone maresults acho. Ndava vatariswa kuti honai mwana utakamusiya akuda kutotenga mota, akuda kutoroorwa, akuda kutotenga imba. Izvi zvinhu zvochezvo pachishandiswa mamira atinoti mademonic mirrors. These are demonic mirrors where they avanoshandisa kutarisa utano hwako. Saka vamwe vanongoti rinodainza, vane simba rokudainza mweya wako, vane simba rokudainza mweya wako. Mweya wako wobudikira apa, wofumuka, kana kuti wotaura zvinhu zvemaplans ako. Saka ivo vari kumusha, kana kuti vari kuHarare, kana kuti vari ku any place kwausiri iwewe, asi vane access kumafile eupenyu hwako, nekuda kwekuti vane simba rekudainza mweya wako. Vane simba rokudainza mweya wako. Mweya wako uya wofumuka, wotaura zvirongwa zvako zvose zvaunoda kuita. Wogoshamisika kuti handina munhu andakaudza kuti ndoda kutenga imba, handina munhu andakaudza kuti ndadainzwa kuinterview, handina munhu andakaudza kuti ndoda kuenda kuDubai, handina munhu andakaudza kuti ndoda kuenda kunohodha. But koita anokuudza kuti pane takanzwa kuti muda kutenga mota, but uchinatoziva kuti hauna munhu awakaudza kuti uda kutenga mota. Saka zvinhu zvese zvinoitika vanhu. Ndosaka shoko raMwari richiti ukaverenga pana Luke chapter 16 pavhesi ya8 part B, inoti wenyika ino wakangwara, vana verima vakachenjera kudarika vechiedza. Vanhu vazhinji vari kurarama, vari kushanda, but vasina chinobuda. Ndanyamba kune mamirazi anotarirwa nevaroyi vavo, kune mamira anotariswa nevavengi venyu, anokontrola upenyu, anokontrola life yako. Saka pose pavawimbiswa, vamweni vakatodainzwa kuinterview, wadainzwa kuinterview, wakaonekwa kunzi wapasa interview through the mirror, wakaprojecta kukundikana. Saka wakaitoenda kuinterview yakatonzi yabudirira. Vanhu vaya vakanotarisa pamira ravo, vakaona vakubudirira, vakaona ivo vakutoenda kumberi, vakati hakuna zvakadaro, wakabayiwa through the mirror, through the demonic mirror. Interview yakawira pasi. Kuna akanga akuwimbisa kuti achakuroora, zvakaonekwa, wakatorerwa mira, ukatorerwa mbiya, zvikaiswa zvose pamwe chete, ukanzi hakuna chaunoita, ndava uri kumonitwa. Saka ndava yakunoti kwamuri, kana uri kuexperienza zvinhu zvandiri kutsanangura panguva inoyi, kana uri kuexperienza zvinhu zvandiri kutsanangura painoyi, kunze kwekunge mira iroro rapwanywa, vanoramba vachikutarisa. Ndanga ndichiita deliverance ndichibreka mira. Ndakabreka mira, pakabuda mweya china ikamanifesta ikati ndichideliver mumwe mudzimai akanga achiroyeva navamwene vake. Mweya uyo wakati tinomutarisa nepamira zvose zvaanoda kuita, tinomutarisa nepamira zvose zvaanoda kuita. Saka chose chaanoda kuita chiri monitored. Mira rinoshanda kupa network, rinoshanda kukuratidza kufumura kwose zvose zvaunoda kuita kuvavengi vako. Saka vavengi vako vanove neruzivo yezvinhu zvaunoda kuita. Saka ivo hauna munhu avakaudza kuti unoda kutenga mota, but vakatoziva kuti uda. Saka ezvezvo kutira kuunganidza mari iwe haisangani. Anytime painosangana kuti paita chinhu chine musoro, they can use the mirror to blow it. So vanoshandisa glass iroro kuti kublowa kana kuti
kuparadza mari yako. Nekuda kwekuti hakuna chakanaka chaunofanisa kumisikidza. Handisi kuziva kuti ndikutaura nemumwe munhu here panapa. Ndoda kuti uzive kuti mudeliverance yatinoita zvinhu zviri mudeliverance zviri so practical. Saka mushure mekunge ndasimudza mira iri ndoripwanyira pasi, mira rose riri kukutarisa rinoshayisa kuti life yako isave nemaresults, tinoda kuti tipwanye. So I'm appealing to you, you're going through what I've just described. Uri kuenda zvinhu zviri kuita sezvandataura panapa mulife yako. Ndinoda kuti usahesitate. You can begin to call me. We'll do one-on-one. We'll break the mirror so that you will not be monitored. Basa rema monitoring mirrors, kutarisa nambo dzako, kutarisa kurukenda life yako, kutarisa zvose zvikuitika mulife yako, one access yokuzvimisa zvomiswa kuti zvisaitike. Vamwe venyu makaenda kumainterview asingaperi, hakuna chiri kubuda. Vamwe venyu makaenda kunotsvaga mavisa, hakuna chiri kubuda. Vamwe venyu makaenda kunotsvaga mawork permits, hakuna chiri kubuda. Nenyaya yekuti muri kumonitwa. Life yako iri pajekerere, life yako inomonitwa, inotariswa. So uchaona kuti even urwere, vamwe vanhu vakangotaswa nemira iri, wakabayiwa, pakatorwa tsono ikabaya, wabaya kudaro, wakatenga kunzwa mapains asingapera, wakaenda kuzvipatara, hakuna chiri kukwanisa kurapwa. Why? Nekuda kwekuti uri kumonitwa. Saka unofanirwa kumeka sure kuti mulife yako chose chiri kushandiswa kukumonita ngachiparadzwe. So we are going to I will be doing deliverance from now. So you can call me right now. We do mirror breaking service for you. And if you want me to break the mirror for you, you can call me now. You can call me now. We are going to do so that I will monitor. Eso zvongochishaye kuti chichi kuitika mulife yako. Wakada kuita chakanaka chinongoparara. Wakapromiswa chinhu chinongoparara. Wakaenda kubasa rinongopera. Wakaroorwa unongorambwa. Nyamba kune mumwe munhu ane miramba make rinotarisa. Kunyange kuti wagamuchira mari nhasi, they know kuti wagamuchira mari. Upenyu hwemunhu ukasawe mumaoko ake, ukawe maoko emuwengi wako, woziva kuti kuparara kwako it's a matter of time. Ndosaka uchiona David akati zviri nani kuwira maoko aMwari pano kuwira maoko emuwengi. Vazhinji tiri maoko yavavengi vedu, takaenda mhiri kwamakungwa tichitiza, but chatakatiza tiri kumonitwa nemamirrors. We are being monitored. We are being monitored with these mirrors. They monitor us. They monitor our progress. Ndirikutaura kune mumwe munhu right now, usanyara dambudziko nderako. Pachabreka mirror iyi, hauchaoneke kubva kuma satanic mirrors, hauchaoneke kubva kuma demonic mirrors. You are delivered. You will be delivered, and your miracle will come to you. So those who want to be delivered, you want this deliverance, you can begin to call now. My number, let me just pin my number there. Merona Kaba. Life yatinorarama iri spiritual. Life yatinorarama iri spiritual. Kureva kuti zvinhu zvose zvatinoita unofanira kunge une spiritual knowledge. Ndo inokupa advantage. Saka kune vanhu vezvebasa remamonitoring mirrors kungokutarisa chete kuti uri kuitei, chichikuitika kwaari batai munhu, chichida kuitika kwaari batai munhu. Saka basa remamonitoring mirrors is just to make sure kuti watarisa life yako, ende unotaka kuona kuti pese zvinhu zvako zvese zvinongoperera padhuze, unongoperera padhuze, unopotsa wachibata. Why? Sei uchipotsa wachibata? Because kune mirror rikutarisa. So paunoenda kubasa, the mirror is monitoring you. Paunopinda marriage, the mirror is monitoring you. Paunoenda kubi, the mirror is monitoring everywhere. The mirror is monitoring you. Saka hauna chinhu chaunokwanisa kuita chichibuda nekuti une vavengi vari kukutarisa. Life yako haisi maoko mako, iri maoko evavengi. Unotoshamisa kuti ko wazviziva sei?
vanozviziva nekuda kwekuti vane mamira anomonita vanhu. Saka ndichange ndichibreka mamira aya. Pandinobreka mira iyi hauchaoneki. Chose chauri kuita, maziso evavengi vako achapofomadzwa kuti asaona tsoka dzako. Wasarinda tsoka dzako. Mwari akuitirei zvakanaka. Musafa. Chinoita kuti vanhu vafe kusaziva. Ndakuudzai zvinhu izvi. Usaite ignorance zokuti aini ndinoenda kuchechi. Aini ndosaka Mwari akutendera kuti uone wandi kutotera nezvavo vanhu vazhinji vari muchechi, but vari kutariswa nevanhu vasiri muchechi. Nekuda kuti Jesu anototi werima wakangwara kudarika wechiedza. Saka urimo muchechi but life yako iri kutariswa mumira. Urimo muchechi life yako iri mumbiya, wakaiswa mumbiya. Kune vamwe vakatorwa dikita ravo rakaiswa mumbiya. Dzimwe mbiya dzinotoshandiswa semaclay pots, dzinotoshandiswa semamirrors. Vanotoshandisa maclay pots semamirrors. Vanoshandisa mamira as mirrors to monitor you. So today, as we are going to end this day, ndichange ndichipwanya mirrors. I will break a mirror for you so that you are free. God bless you. I love you and God loves you. Make sure you call for your deliverance. We are going to be doing the deliverance. And wavengi vako kana taita clay break, kana taita mirror breaking, hauchaonekazve. Hakuna anokwanisa kukutarisazve. Hakuna anokwanisa kutarisa progress yako. Hakuna maziso emuvengi achagona kutarisa kwauri kuenda. Chinosaka tisaende mberi, tiri kumonitwa. Every step yawaita ina akutoziva kuti waita chakati. Kubva nhasi kune munhu achasunungurwa. God bless you. I love you and God loves you too.